Muri yeZimbabwe nyenda nezvomuzora nasi nyaya inobuhle mhlanga. Inobuhle mhlanga musikana iye anga aine 23 years. Musikana uyu akaponderwa $30 kusvika mukufa. Muponderwa wakaitwa ndozvinorwadza. Kusangana watu kuita zvikare pano paTrari 263 kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell uyezve ma likes enyu ndiwo amwe akanyanya kukosha pano pa YouTube channel. Zvinobatsira kuti video rinoiri vasati vaona vave vachibatsirikana nekuona. Nyanda nozvomuzora nasi inyaya yakaitika kuColdry Park. Coldry Park iri kuBulawayo. Yemusikana iye anga achishedzwa nezita kuti inobuhle mhlanga. Inobuhle mhlanga musi wakapondwa. Aibva kubasa manheru ari pabus stop iri pa 10 of TM. Akamirira makombi kuti akwanise kukwira kuti aende kumba. Akamira ipapo varume vakaponda musikana uyu pana anonzi Elton. Elton ane 26 years, Tamsanga ane 36 years. Varume ava vakasvika vakaataka musikana uyu. Vamuataka vaishandisa banga pavakamurova musoro. Vamurova musoro vakabva vamubaya futi pamaoko ake. Musikana uyu arowa haana kufira ipapo. Akatozotorwa akaendeswa kuhospital inonzi Impilo Hospital. Asvika ikoko dokta vakanonoka kumurapa, vakanonoka kuatenda munhu uyu kuti vakwanise kumurapa kuti ange abatsirikana. Musikana uyu akafira pachipatara. Afira pachipatara, mapurisa akatanga kutsvaga chakakonzera kuti musikana uyu ange afi. Musikana uyu akaitwa postmortem zvakaratidza kuti munhu akafa achipondwa. Zvaraudza kuti munhu akafa achipondwa, mapurisa aya vakaenda pavakatora munhu paseti vakatanga kutsvakurudza kuti chii chakakonzeresa kuti musikana uyu afe. Ndipo pavakazotora vanhu vanozikanwa nezvekurobha muplace yekuColdry Park iko kuBulawayo. Vatora vanhu ava vanozikanwa nezvekurobha, pane anonzi Mpofu ndiye akatanga kutorwa. Mpofu uyu atorwa akabva abuditsa nyaya yekuti vamwe vanhu vari kuziva kuti vari kufungira kuti ndivo vangadai vakauraya inobuhle mhlanga. Akabva ati vanogara muColdry Park vataura area mavaigara. Mapurisa akasvika uko akanotora Elton naTamsanga. Vatora vanhu ava vaElton akaitwa interview akataura kuti hongu tisu takauraya munhu uyu, asi patakamuuraya taifungira kuti ane mari yakawanda. Takamutorera handbag and then muhandbag umai mune $30 ndo yatakapondera munhu. Kutaura kunoko vanhu ava vari muusungwa. Ndinokumbira kuti zvanofika comment section kuti uriwe uri kuvatonga vanhu ava ungavapi makore mangani. Asi inini kuona kwangu vanodeserva life in jail.